Indoitwa Sekuru Mpinganjira. Ndinobva kumusha kuMarawi kuMuranji. Ndinobatsira matambudziko akasiyana-siyana kunyanya kuti kana paine kana akafirwa sina tsarukano tinogona kuita dare rekumutsa mufi kuti anorwisa kune akamuuraya. Todzoka zvakare kune vamwe aya anenge achirasika njere, tinobatsira futi zvakare todzosera njere dzavo panzvimbo. Tochizodzoka kuti kana kune vaya vanenge vakabirwa vaya tinodzosa zvakabirwa zvodzoka zvichiendana nenguva yazvakabiwa, asi tinodzora kunyange chero munhu wacho akaba ari mupenyu chete tinodzora. Hazvina mhosva kuti zvane nguva yakadii zvabiwa, asi tinodzora zvinhu izvozvo. Tabva ipapo pane matambudziko kuti anosangana nevanhu akasiyana-siyana, matambudziko emudzimba tinogadzira zvakare kuti munhu adzokere mukati memba yake. Kana imba isiri kunyazotadza kumira zvakanaka tinoimisa, tinotanga kuivaka panyowani. Kune vamwe vaya vanenge vane matambudziko ekurwara nematambudziko akasiyana-siyana kuti jeko, ingave kenza, ingave matambudziko ekuti musoro, mudumbu, zvese tinobatsira zvakare. Kune vamwe vaya anenge anetswa kana nezvekwambo aya tinobisa futi, tinopinda mukati memusha togadzira musha iwo, tobisa zvinhu izvozvo togadzira dambudziko iroro. Nevamwe vaya ane ngozi yekunetsa tinogadzira ngozi iyoyo yopera futi. Ko vamwe vanotaura nyaya yekuhwina loto. Ishowari tine mamwe magadzira atinoaita ekuti tinoaitira zvatinoaitira, tinovagadzira kuti anopiwa nhamba chete kuhope, tinogadzira zvese izvozvo. Then tozoya zvakare panhau yembavha mati munobatsira. Mbavha tinobatsira zvakare. Pane zvimwe zvese vamukuona mafoni ari mwaya akatodzorwa aya, kutodzoka kwaakatoita matare iwaya akanga akabiwa, saka kutodzoka kwaakaita ikoko kwangosara kuti varidzi vauya vatore zvinhu zvavo chete. Ko ndiri kuona mumba menyu makazara nemapendi evanhukadzi nevanhurume, ndiko mapendi aya? Ichiwani kune vamwe vaya vanenge vakatiza mhuri yavo vakaenda, tinogona kugadzira futi kuti vadzoke kumhuri yake. Zvese zvari kuita ikoko zvoshaya basa, vodzoka imba make. Kozoita kune vamwe vaya vanenge vaneka kufungirana kuti mumwe kuti gumbo kunze gumbo mumba, saka ndova tinogadzira matare vaya kuti kana kunyange dai kana akabuda kunze hapana kana chaanokwanisa kunoita kunze ikoko. Ndo mamiro akaita dare irori. Ndo dare remapendi atiri kuona. Saka in other words tingati munosunga. Tinosunga kuti munhu rega kubuda kunze, woziva zvemba make. Ko nawe kuromba, vamwe vanoda kuromba vanogara vachingoti tipewo vanhu vanorombesa. Munorombesa here? Zvazvinoita panhau yekuromba munhu anorombeswa, asi zvinotisiyanei kuti munhu anenge achida zvakadii. Asi chatisingaite manhendo ekuti tinogona kuti tipe munhu zvinhu zvinodeura ropa. Tinorombesa hedu asi zvinge sinazvo ropa mukati. Zvinenge zvine mhiko dzakaita seizvozvo. Zvine mhiko yacho kazhinji maitira tinoita isusu kana tapa panhau yekurombesa iyi. Mhiko iripo ndekuti munhu iye nyakubata zvinhu izvi hafani kutoti zvibatwe nemumwe munhu, ndiye anofanira kunge achiziva mashandisiro anoita zvinhu zvake. Asi kana iri semhuri kana kuti murume nemudzimai wake, kuti wafamba watsika matare vari pamwe chete, vanogona kubatsirwa kuti vapote vachibatsirana pakuita zvinhu zvavo. Asi kana ari mumwe chete atsika matare, ndiye acharamba achibata. Asi kana kuti akuzoda kuti mumwe wake azoziva magadziriro kana maitirwo azvinoitwa, anotenga kudzoka naye kuno kumatare. Veruzhinji zvakare vangade kuziva kuti imimi muri svikiro here, kana kuti muri n'anga here, kana kuti muri tsika mutanda, muri papi? Ichokwadi, inini ndiri n'anga. Ndiri n'anga, asi zvinoita tichipanda matare nekurapa zvese izvozvo zvandatsanangura izvi. Saka
inini kana ndine munhu andishupa ndokwanisa kudhila naye ka ya anodhirwa naye, asi zvinoenda nekuti iye munhu ndiye ashupa here kana kuti imi macho ndima mushupa. Kana muri mamushupa zvinogona kutadza kubatira paari, asi kana ari ashupa tinodhira naye. Ko vanhu zvezvokuti munhu akanditora mari yangu haasi kuda kudzosa, haana kuba uchizwa ndinhingi akandikwereta mari yangu asi mari yangu haichadi kudzoka. Ya zvinogadzirwa iro idare rinogadzirwa idare revakomana. Tine vakomana vatinotuma kunoreva pfuma iyoyo, vakomana vematare vanenge varimo muno mudare kuti anosvika anopfurufusha chete munhu kudzamara adzora pfuma iyoyo. Alright. Panhau mataura muchitidziye mudzimba munobatsira chii chaizvo chaizvo? Ya mudzimba tine mabatsiro tinoita kana yangodai muina mudzimba musina kunyatsomira zvakanaka, kuti kana kuti mukushaika kana ingava iri mbereko, kana kuti baba ndiwo asina simba, kana kuti pakushaika, kana kuti mune kana kakufungirana kaya, tinobatsira zvese zvichipedza nenhau dzembereko idzi. Kana nekusunga, iko kusunga kwandareva kuya kwatine mamasungiro akati siyane. Pane vamwe vatinogona kugadzira futi matara tinoshandisa kana banga rekuti mumwe nemumwe mukadzi nemurume vafanange, kana kuti nyange asingazivani kuti ndo zvatoda kuita, murume achida kuchengetedza imba yake, vamwe zvimwe nguva vanoshandira nzvimbo dziri kure, tinomupa kuti agadzire banga iro, anovhara banga iro nezvatinoita nemishonga yatinogadzira nayo, kuita kuti kana nyange dai akaita musikanzwa zvinongobuda pachena. Ko mukadzi wangu akatiza imba kare ndinodini kuti adzoke kana murume? Ya kana achinge akatiza imba, imimi muchiri kuda imba yenyu kuti dai imba yangu yadzokera panzvimbo, tine mashandiro atinoita, tinoshanda nezita rake rakazara zvese kubatanidza nemutupo. Kana paine kana chipfeko chake, ingava iri tisheti, kana tisheti, kana chichikauya nacho kumatare kuno tinogadzira tomudeedza, tine mudano watinoita kuti timudzore adzoke mukati memba yake. Anofana munoda ko kana ndine picture yake? Pikicha yazvimwe chete, pikicha iyoyo tinoshanda nayo futi zvakare panhau iyoyo yokudzora iyoyo. Mamwe mapikicha acho mazhinji vamwe vakatodzoka, saka vakatongosara kungoti vamwe vachauya azotora mapikicha avo. Ese vaya ndevanhu vakadzoka, asi vangosara kuti vauya tore mapikicha avo aya. Okay. Vanhu zvevari kuchema vachiti hanzi zvoni tadyirirwa mari nevanorapa vakawanda vachodza mbavha, saka oziva sei munhu kuti munokwanisa kumubatsira zvechokwadi? Ya zvazvinoita kune vamwe vemamwe vematare havagoni kutaura kuti dambudziko iri handirikwanisi, vanongoti ndinorikwanisa, asi zvazvinoita manje munhu anotenda nebasa rinenge raitwa, nekuti zvazvinoita kana tichinge tichiita basa iri hatigoni kuti tiite zvekufungidzira kuti izvi ndinenge ndinozvikwanisa. Kana paine pamwe panenge pachiti apa ndopauda kuti netse, tinogona kukwira dare ndopatinombokwidza kana kuenda kumusha kuMarawi kuti tonotsvaga kana mitombo inenge ichidiwa ipapo toshandisa ipapo. Kana chinge tisina matare munomu tinotoenda kunotora mutombo kumusha, mishonga iyoyo toshandisa padare iroro, hatigone kumanikidzira rinoti chero tangoti tabatsira munhu. Ko ndakanzwa zvakare kuti kunotora mishonga yenyu hanzi munotuma nyoka? Ichokwadi, kana ndichinge ndakabatikana kana ndine matare akawanda ekuti ninyanzi kukwanisa kuti ndibude panzvimbo, pane vakomana vanoenda kunochera mishonga iyoyo vodzoka nayo, kana kunotora kuna rimwe dare ririko ikoko anosvika chigamuchidzwa anosvitsa kuno zvakare mishonga iyoyo. Asi mishonga iyoyo inotorwa nezvinhu zvemishonga mihombe kwete imwe midiki. Saka sekuru tikati isusu tiratidze nyoka iyi vazhinji vaone, mungade kuvaratidza? Zvazvinoita manje kumwe matare zvingagone kana kuti munhu aratidzwe, asi zvazvinoita manje
hazvigoni nekuda kuti vamwe vanhu vanoti kana vachinge vaona nyoka yanofungidza kuti kana vauya anofungidza kuti pamwe vachatemerwa nenyoka iyo kana kudii. Saka iyi yakangomirira dare kuti kana matare aya ekubiwa aya ndokwatinotuma kana kunotora zvinhu ano mashoko anokosha kuvatori venhau vari munzvimbo dzinotevera: Cape Town, Durban, Pretoria, Johannesburg, Zambia, Malawi, Mozambique, Namibia, Tanzania, muno muZimbabwe, kuBulawayo, Gweru, Mutare, Victoria Falls, Bindura, Masvingo, Chinhoi, Marondera, Mutare, Kadoma, Chipinge nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana. Vanenge vachida kushanda neDrumas Media, vanoda kuita freelance for Drumas Media, tibatei nekukasika musi wa19 April gore rino usati wasvika. Tibatei panhamba dzamuri kuona idzo kana kusenda maemail enyu padrumasmedia2@gmail.com. Chinono chinengwe bere rakadya richimhanya. Drumas Media, taking you to another level. Urombo muri yeZimbabwe kukanganisai chirongwa chamuri kuona. Senguva dzose isu veDrumas Media tinoda kukuzivisai kuti zvinotaurwa nemaprofita, zvinotaurwa nen'anga, zvinotaurwa nemasvikiro hazvina chekuita nesu veDrumas Media. Isusu tinotsvaga vanhu vanonzi nevanhu vanobatsira. Kuti vanogona here kubatsira kana kuti havakwanise, izvozvo hatidi kukunyeperai, hatizozive. Zvimwe zvacho dzimwe nguva tisu tinenge tachobatsirwawo toziva kuti vanhu vanobatsira, asi dzimwe nguva dzacho tinenge tichiita zvekunzwa. Ngatiti iwe uri kuda mushonga wokuromba, saka hazviite kuti ini nditange ndaromba kuti ndizokuudza kuti anogona. Naizvozvo tinorely neinformation yatinoudzwa nevanhu kuti uyu anogona, uyu haagoni. Saka kana musina kubatsirikana, aiwaka musauye kwatiri muchiti vanhu vaya vazozvifambisa sei. Asi tiri kuedzawo kukutsvagirai vanhu vane mbiri yatiri kunzwa kuti hongu apa vari kugona kunge vachibatsira. Senguva dzose kana muri kuona programu ino, tinoda 5 US kana mafarira zvekutaurwa neuyo anorapa, angave profita kana n'anga, tinoda 5 US, 155 bond eco cash kana 110 marands. Munongotibata nhamba idzodzi dziri paWhatsApp, munongotitumira WhatsApp totanga kukurukura. Kana maona tisina kupindurai panguva iyoyo yamunenge kutibata, dzimweni nguva takabatikana, tine basa ratinenge tichiita, asi chokwadi ndechekuti tinotozongobatana nemi, totozongotaura nemi, tokuudzai zvamunofanira kunge muchiteedza kuti munge muchiwana nhamba idzodzo. Isusu veDrumas Media tiri kuendera mberi tichikusapotai pane izvo zvamunenge muchida kubatsirwa nazvo. Ngatiti unogara kunze kuHarare, wauya kuHarare uda kuperekedzwa, tinokwanisa kukuperekedza, tinokusvitsa pamba pemunhu anokwanisa wacho kunge achikubatsira. Zvakare kana musina accommodation, tine ma-affordable rates, tinokwanisa kukupai zvakare pekurara muchienda kunorapwa kwamunenge muchida kurapwa. Drumas Media, taking you to another level. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Kunotaura kunorwisa iko kuti munadzore zvinhu izvi. Kana iwo nayo kuti tinoda kutsvaga kuti uda kunochera mushonga, kuno kumatara takabatikana, tinotuma futi izvo. Nekuti kune vamwe vanhu vaichika kutsika matara achiti nyoka ndoichika ndosvika ndichirumwa nenyoka. Asi hazvina kudaro. Hazvidaro nekuti nyoka iyi haigone kana kuti itore mushonga irape munhu. Munhu ndini ndinorapa. Asi iyo ine mabasa aya anenge akamirira kuti kana nyangwe mabasa iwa ekubirwa aya neiva yekuti munhu anenge kana nyangwe patinoti kana taakudzorera zvinhu kuti kune munhu akashungurudzwa kana kuti akaroiwa nguva yakareba, saka takuda tabata urombo hwacho taakudzorera, dzinomira futi padzinoshanda futi padare iroro. Kana tichinge kana tichinzi kana takunodzorera tiri kurwizi kana kuti matondo, dzinomira futi padare iroro. Saka munoita zve go back to send.
tinodzorera. Izvo zvinoenda nekuti munhu auda kuti tidzorerere, nekuti kune vamwe vanhu vanoti ayo inini chero munhu yakanditadzira asi kiri ndaziva muvengi yangu kana zvinhu izvi zvapagiraundi kudai ngazvingoparadzwa. Mumwe munhu anoti ayo ngatidzorerei, tinodzorera, tinongoita zvese izvozvo zvoenda kunani kune nyakubata. Hapana matambudziko azvinozondipa here inini nyakudzorera? Nyakudzorera haana dambudziko raanova nekuda kwekuti idare rinenge rakudzorera. Haana chaanobata kana murapwa kana kudii. Ndini ndinenge ndichiita dare iroro, ndichibata dare iroro, chake murapwa kungomira akadaro achingotarisa ndichiita zvanenge ndichiita. Nekuti kana panyangwe dai akazofunga zvipi nezvipi anotarisana nematare ano, haatarisane nemunhu uya. Asi ndinovimba kuti hakuna zvokuti munhu anozogona kana kuti kuvhiringidza dare rangu, hakuna. Tikadzorera tadzorera. Ko ndiri kuona zvakare mudare menyu makazara mapanga, ndei basa rawaya? Ishokani pane mamwe mapanga atinoshandisa kuvimbisa mishonga, kozoita mamwe mapanga anenge aine mamwe matare ekuvimbisana semamwe aya andareva aya kuti pane dare rekuti rinoda kana kunzi kuvhara kune wamwe matare ekuti pane zvaasiri kunzwisisa mukati memusha kana kuti akuti achipotserwa zvinhu zvingave zvinhu zvakashata kana mukati memusha wake kana muyadi make. Pane mamapanga atinogadzira ekuti munhu anonosvika kana kuti unoricherera kana kugedhi kana kupi, nyange pakafunga mumwe munhu kuti ndauda kupotsera kana zvimwe zvinhu kana kuti ndauda kuroya munhu nditumire zvinhu zvakati, hazvigoneke kuti zvipinde mukati memusha iwoyo. Pakubatsira kwese kwamaita sekuru, mune here zuva ramunoti iri handiri kanganwe, uyezve kana muinaro chii chakanga chaitika musi iwoyo? Zvazvinoita pamazuva ese ekubatsira, ndine mamwe mazuva andisikakanganwe kuti mazuva ivayo ndinenge ndine vamwe vanhu vanenge vauyawo zvavo kuzotenda nebasa rinenge rakaitwa. Saka izuva rekuti ndinoramba ndichiriyeuka handiri kanganwe, nekuda kuti munhu anodzoka kuzotenda basa kureva kuti basa rinenge richifamba zvakanaka. Saka mazuva iwayo handimakanganwe. Ko munomborwiswawo here imimi neyo vanenge vachirwadziwa? Kurwiswa nemurapwa kana kuti nevanhu vanenge vangu vanhu vanenge vakwadza murapwa imi moda kubatsira munhu? Vanombotiraya zvavo, vanombozama, asi chekuita ndopasina. Ndopandakatara papa ndikati inini ariwo munhu zvake pakuita basa rangu richizhinji munhu zvinhu zvandinotya. Chekutanga chandinotya mutemo naMwari, handiti utungamiri wenyika naMwari ndo zvinhu zvandotya, kwete munhuwo zvake. Munhuwo zvake aiwa handinotya, ndinototi kana vakauya vakawanda. Pane vamwe mama zvakare vakandibata vachiti izvoni mwana wavo wavakatumbura iyewo haachavateereri, akatorora murungu. Vari kumhiri kwemakungoko, akatorora murungu asi havachateererwa nemwana. Wodini amai ava? Amai ava kana dai vaikwanisa kutsika matarika asi kwavari kana kuri tinogona kubatsira zvakare pari pafunikwa panotumira madhitozi ese akakwana kubva kumwana wavo zita rake rakazara nezita ravo ivo, ndochiita matare acho ndochanda ndoona kuti ndezvipi zvikudiwa pamwana uyu kuti ndibatanidze amai nemwana wavo, asi vanobatana zvakare kana taane mazita aya akazara kuti mwana zita rake kusvika kumutupo nezita ramai kusvika kumutupo, ndochiita matare acho ndovabatanidza muno mudare. Basa ravo rofamba zvakanaka voshiyanana. Right, mashoko enyu ekupedzisira kwazukuru vakazara pasino rese? Ndinongokurudzira kuno vazukuru kuti kana kune munhu aine dambudziko ngaarege kuviga dambudziko rake, ngaabatsirwe nekukasika. Nekuti ukachengetedza dambudziko rinoramba richikura. Dambudziko ironda harimiri kukura. Ko vamwe vanotaura kuti pane mishonga inozobhanduka nekufamba kwenguva? Ichocho ichokwadi, kune imwe mishonga inodaro. Chinoita kuti zvinhu zvidaro vanhu vanenge vabatsirana asinganzwanani, nekuita kuti munhu anogona kana kubva muno muZimbabwe uenda kana kunobatsirwa kuMozambique, iye haagone kutaura chiMuslim,
munhu anotaura naye munhu akuda kumubatsira acho haagone kutaura shoma. Saka pane pakuzopanana zvinhu sirizvo nekuda kwekuti uyu haasi kunyatsonzwisa kuti ndezvipi zvatoda kuti tiite. Asi kana muchinzwanana ndosaka papa ndichiti kana vazukuru vese tinokurudzira vazukuru vese anenge ari matare kuti pamunenge usina kunzwisisa bvunza, wobvunza tokurukura toona kuti dambudziko irori ndomafambira ari kuita. Inde kana tikakupa kana mishonga kuti unoshandisa paunenge usina kunzwisisa kuti uri kuushandisa sei, chibvunza tikujekesere unoshandisa sei, mashandisiro afanira kuchiita. Ko paya ndashandisa mushonga wenyu sekuru, zvinotora nguva yakadini kuti zvandiri kuda zvinge zvichiitika? Ya zvazvinoita mishonga iyi yakati siyane-siyane. Zvakafanana nekuda kwekuti kana mushonga uya wemudumbu uya tinogona kuti tipe munhu mushonga wemudumbu izvozvizvi akurwadziwa zvisingaiti. Ndofunga vana vachacha tikanga mushonga akamwa vana vacha yakatowanda munhu anenge akutonyatsobvema zvakanaka mudumbu mune madi manyarara. Iwoyo wekubiwa wekubirwa uyu isusu kana tichibatsira vanhu anenge akabirwa tinotarisira kuti kana nguva kana ichinge chinzi yareba isvondo rimwe chete munhu abirwa kana zvadarikidza svondo zvinhu zvake zvinofanira kunge zvatodzoka zvatopa nzvimbo. Okay. Asi totizvo ndakabirwa paane makore 3 zvingadzoke? Ya zvazvinoita manje tinotanga tatarisa kuno kumatare kuti munhu akaba uyu munhu mupenyu here kuti tigone kumumhanyisa kuti adzore zvinhu zvezvi. Asi dambudziko rinozongoitika kuti kana kuti zvinhu zvezvinetse kana kuti zvitore nguva, chinoitika ndechekuti munhu uya anenge akaba uya pamwe zvimwe nguva nekugarisa kwenguva yacho anenge akafa. Saka manje hapana munhu anozogona kudzora zvinhu izvi ngozi munhu nyakuba pamwe anenge akafa. Asi kana ari mupenyu tinomhanyisa kudzora zvinhu. Ndo basa revakomana irori here ndaramba ndichiriwa. Urombo muri yeZimbabwe kukanganisai chirongwa chamuri kuona. Senguva dzose isu veDrumas Media tinoda kukuzivisai kuti zvinotaurwa nemaprofita, zvinotaurwa nen'anga, zvinotaurwa nemasvikiro hazvina chekuita nesu veDrumas Media. Isusu tinotsvaga vanhu vanonzi nevanhu vanobatsira. Kuti vanogona here kubatsira kana kuti havakwanise, izvozvo hatidi kukunyeperai, hatizozive. Zvimwe zvacho dzimwe nguva tisu tinenge tatobatsirwawo toziva kuti vanhu vanobatsira, asi dzimwe nguva dzacho tinenge tichiita zvekunzwa. Ngatiti iwe uri kuda mushonga wokuromba, saka hazviite kuti ini nditange ndaromba kuti ndizokuudza kuti uyu anogona. Naizvozvo tinorely neinformation yatinoudzwa nevanhu kuti uyu anogona uyu haagoni. Saka kana musina kubatsirikana, aiwaka musauye kwatiri muchiti vanhu vaya vazozvifambisa sei. Asi tiri kuedzawo kukutsvagirai vanhu vane mbiri yatiri kunzwa kuti hongu apa vari kugona kunge vachibatsira. Senguva dzose kana muri kuona programu ino tinoda 5 US kana mafarira zvekutaurwa neuyo anorapa, angave profita kana n'anga, tinoda 5 US, 155 bond eco cash kana 110 marands. Munongotibata namba idzodzi dziri paWhatsApp, munongotitumira WhatsApp totanga kukurukura. Kana maona tisina kupindurai panguva iyoyo yamunenge kutibata, dzimweni nguva takabatikana, tine basa ratinenge tichiita, asi chokwadi ndechekuti tinotozongobatana nemi, totozongotaura nemi, tokuudzai zvamunofanira kunge muchiteedza kuti munge muchiwana namba idzodzo. Isusu veDrumas Media tiri kuendera mberi tichikusapotai pane izvo zvamunenge muchida kubatsirwa nazvo. Ngatiti unogara kunze kuHarare, wauya kuHarare uda kuperekedzwa, tinokwanisa kukuperekedza, tinokusvitsa pamba pemunhu anokwanisa wacho kunge achikubatsira. Zvakare kana musina accommodation tine ma-affordable rates, tinokwanisa kukupai zvakare pekurara muchienda kunorapwa kwamunenge muchida kurapwa. Drumas Media, taking you to another level. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Pane zvakare vamwe vakatibvunza vachiti izvoni, murume akabata foni yemudzimai wake ndokubva ati ari kufungidzira kuti pane zvaitaurwa panhare apo kumameseji anofanirwa kunge mukadzi wake akatorara nemurume iyeyu. Saka mukadzi warutsikamadzira kuti aiwa ndezvekufarisa kungotaurawo pamafoni. Kana muchiti handii chero kwamunoda
ina handira kumbogara ndarara nemunhu pakanza pakadaro panoitwa sei naisekuru? Zvatinoita dare iroro rinogadzirwa tine mamwe makwenzi atinopa kuti kana nyangwe dai paine kufungirana kwakadaro kuti izvi zvinenge zvine umbo mudzimai kana achinge achiramba, asi mudzimai kana kubva paakapinda mumba make kana aita izvo zvachipota achibuda achidaro tine mhiko dzatinoita. Tinogadzira nemwe mushonga watinogadzira nawo tinobika riri bota iri vanomwa mukadzi nemurume. Kana murume mukadzi uyu aite achipota achibuda mumba make achienda kunze achinoita musikanzwa iyoyo, kana achinge angomwa bota iri kureva kuti vese vaya vese vaakasangana nawo achibuda mumba make vese vane dambudziko, asi dambudziko ndirimo nekuti anenge ane dambudziko remudumbu, anovhurika manyoka asingaperi kudzamara, asingamiri kudzamara. Iye ataura chokwadi nevanhu vacho vese vayakaita nawo musikanzwa vaya vanodzoka kumatare, uri pamatare zvakare. Sekuru, vamwe vanhu vanoti vada kukwidziridzwa kumabasa, maraki pabasa ichokwadi. Chekutanga panhau iyoyo mukaona kuti munhu kana akusangana nedambudziko rekuti munyama chaukuita kana chakuda kubata paupenyu hachisonyatsobatika, zvinhu zvinokonzerwa nemunyama. Chekutanga kugezwa munyama, kubviswa munyama, tokupa mumwe mutombo watinokupa kuti kana uonekwewo semunhu pane vamwewo zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Kana pangave pari pabasa unogona ngochisarudzoreka bati, kana uchinge wanzwaro zvinhu zvese zvakuda kuti zviitike zvinenge zvakutoita. Saka panhau yekuromba sekuru, vanhu vanotoita mari chaichai nemusoro? Ichokwadi, inenge iri mari chaichai, haisi mari yekuti munhu anodzorwa nayo kana kuti kusitoro aya, inongoshanda semari iyoyi, imari chaiyo, anotoita mari chaiyo. Zvakare sahwira wangu anodana nemudzimai wake negirlfriend yake, asi pari zvino akutoida girlfriend achatombodi kuti ende kumwe kunhu, akuda kuti atoita wake zvachose, odini? Iva vanogadzira vanobatanidzwa kuno kumatare, chinongodiwa chete izita rake remudzimai vari kufambidzana nayo, izita rakazara. Kana ane mufananidzo wake anotsikana futi matare uchigadzirwa. Kana pangave pari pamafoni apa unotumirwa, kana kunyange ari chinhambwe togadzira nezita rake rakazara towabatanidza kuno kumatare. Vari kure kuna maAmerica vanobatsirikana here vari ikoko, kana kuti vanofanira kutotanga wauya kuno? Ichokwadi, kwavari ikoko vanobatsirikana. Vamwe vanogona kutumira iri meseji neiona wemufananidzo iya yandareva iyai, vanogona kutumira ipo pamafoni apo, toshanda namufananidzo uya. Kana uchinge wauya kuno kumatare mufananidzo uya taakunogeza foto riya tonyatsoshanda naro kuno kumatare nezita riya rakazara, taakutoita basa, zvinhu zvavo zvakutofamba, matare avo akutofamba. Ko zvirwerewo zvakaita sana BP, shuga? Ana BP inorapika. Pane mishonga wekuti munhu anofanira kunge achimwa nenguva, asi ine nguva yekutozonzi yozonzi yapera. Munhu anombodhonza anopiwa nguva yekuti anofanira kunge achishandisa mushonga uyu kubva nguva yakadai kusvika nguva yakadai. Chatinokurudzira chete papo kuti munhu haafanira kukasika kusiya mushonga uyu, anofanira kuzosiya patinoita mudzesu kuti iko zvinozvi ukasvika nguva yakati, kana iwe uchinge wapera unogona kudzoka wotora mumwe kusvika nguva yatikuda kuti isusu yatinotarisira kuti isusu chirwere ichi chinofanira kunge chapera, ndopanofanira kunge kuti achitomira kumwa mushonga uyu. Asi akakasika kusiya anogona kuzopa dambudziko, kuzopa problem matare kuti tanzi ndakatadza kurapwa, nenyaya yekuti munhu anenge asina kunyatsoteerera nenguva yekuti yatenge chimuti unofanira kuramba uchimwa kusvika nguva yakati. Mumwe munhu anongoti akangomwa nhasi ikadzikira akutoti yapera, akubva asiya kumwa mushonga uya, inenge isina kupera zvakaita. Saka tichifanira tinge tine nguva yekuti iye zvino munhu akashandisa mushonga kubva nguva yakati kusvika nguva yakati, chirwere ichi chinenge chapera. Tozadzisa matare, todzoka matare, totarisa toona kuti zvinozvi munhu uya hachisina chirwere, tinenge tatopedza naye munhu iye. Mumwe waita hanzi pasi petsoka dzangu panopisa, uye zvondonzwa kunge ndiri kubayiwa. Chii chingave chinenge chichiitika naye sekuru? Zvazvinoita iyoyo chirwere ichocho tinochiziva pachichewa, tinochiti chinorapwa nemushonga watinoti mwana mpepo. Idambudziko rinobuda kana kubva kuti tinotaura kuti rinobuda kubva mukati medumbu redu richidzika
makumbo tichifamba netsinga dzacho dzichinokanganisa chirwere chinenge chakarerwa chinenge chiri mukati menyama idzi, saka chinenge chakutsvaga pekubuda napo. Saka inorapwa nemishonga watinoti mwana mpepo chiye chakutsvaga pekubuda nacho. Saka pachinenge changodhera kuti ndikukwanisa kubuda nekumakumbo, mumwe anogona kutanga kana kuzvimba maoko kana kunzwa kana maoko achingopisa. Mumwe chaiye zvamungotaura kuti makumbo aya anenge achibaya-baya, mumwe chacho anenge achipisa makumbo aya zvokuti anogona kuti kana ari mukati memba yake anogara kana akaisa makumbo ake kana mudhishi mumvura inotonhora kuti pamwe angatonhori, but asiri izvo zvinopedza chirwere ichi. Chirwere ichi chinopera nekurapwa. Kunenge kuri kuroyiwa here kuti chinongotanga chega? Ya, zviri paviri zvinosiyana. Mumwe anogona kuroyiwa kuti arambe achidaro, arware achidaro. Kozoita mumwe kuti anenge asina kuroyiwa asi dambudziko rinenge riri mukati menyama dzake rakutsvaga pekubuda napo. Sekuru, vamwe vakutaura kuti nhengo dzavo varume hadzichashandi. Nyange akatotarisana nemudzimai, nyange akatodii, hapana. Ya, ndo pane makwenzi andinobatsirana nedambudziko rokuti vawedzere, tinoti kuwedzera moto kana tikuwedzera simba mukati memba. Makwenzi iwa aripo anobatsirikana vanhu ivavo, kubva kana kumudzimai wacho todzoka futi kana kuna baba, nekuti vamwe vese kana mudzimai chaanogona kuita kutoti kana